sekafaka ifoni mai ndangoti ndisiye message foni yenyu haisi kuringa ndakasvika kuHarare zvakanaka ndakawana basa ndichakufonerai kana ndatenga foni andibvunzai yes onda ndichida kufonera mai kuti ndivaudze kuti ndakafamba zvakanaka ndakawana basa kuHarare ndozovafonera kupera kwemwedzi ndatamira aiwa anti intercom haisi phone intercom kana pane munhu pagedhe vanongoridza bell and then modaira mungoti ndaitofunga kuti kutaura nemunhu kani aiwa don't worry kana ndinoda kutaura namama yakafana nefoni wani chikoro kwedu yaivako foni yakungoti handina time ndendiri busy ndendiri kuchikoro but ndainda ndokunda kutaridzai zvinhu zvese kuti zvoshanda sei siku chikoro kwedu kwaiva nefoni yakadai asi handibvunzaika usada kundiitira mashuga panapa ndokuti sei zvese zvoitika sei everything kuti zvogara sei zvogara papi kuti ndiani anouya pamba ndiani muchajairei musatyi alright asi wakanaka yo atibvunzai thank you